Aurambe. Chimimbi. Chimimbi. Yes, I did a banana, we did the bolo, just the age me, but you are my kid, Mbana. I followed the dollar in this at our side. Ndakadvomuka anytime, any minute, you don't go down and go visit. Punctuation. Yeah, I don't punctuate one. What is punctuation? What is punctuation? Humiliate. Orchestrator. Orchestrator. Keep on taking your camera. About it, I want to tell you two power. Chinangwa changu chananya kudedzera takazvitoka kwa takanangana nemunopana zuva nzizo tari kudandani kana tari kuzukia nokubawu auviri bawu uri muwangu iwe takabateze ndikuzwa hangu zwa pasta otherwise uda toadrisa uda toankwavha you never be a pastor taizora mavhisi ara cooking oil tese tengesa tichiwa titomboenda newe kutondorara newe kumba kwako kubudai but ezvinezvi kana dzokono kana shulesi hausazodaro kai kada kukwanisa kufuratira ini kwatokwana akaenga waita mutete Mangurenje ndindiona ndiri pandiri panopadamo ndinofara iye mpano andikutaura nezvake he was caught and he was sentenced ndaigara ichitaura naMugabe still but don't get caught anenge akatosvika pakufa Mugabe achitaura he was caught and he was jailed ndo takatozomuponesa kuti atoenda foreign ikoku kwataakumuchemera kwaakuzvitange meno vanhu vekujeni kwako akabva tomumwenzi wokuchanda vatonati akaramba achidzokera kumajeri atozoita jeri meno zvatumaisepera ndakuzwa kuti pasta asina mwoyo unyoro pamwe akarifoma kurifomei iye dzakafanire kuti frango masendezi akarifoma ara kuti idiedu bora akarifoma pasta ndopanotara chirunguka ndakadzikana naMr. Fernandez pachirocho it can't. 1 minus 2 it can't. Kana ngotanga ngodaira answers tikoti because zvaizoromesa kuti namudhara anozati mudhara nyakazenga akuya achirwamba chiti kuno Chingadzo. Daira answer yake nemutanga napisa because kuna answer itokora and iye mfana uya kuzvita pastor inini kuno kuna Madzibaba nzvimbo yangu yandohukisa ndiyoyi ende ndiri kuhuka ndikudhururudza waiziya ari pastor kudaro ada kupolonja vanhu ada tovabolonja apa ana chipasta chaari kumboita just inini ndatobhoka inini ndatoyekutisa mateni ndekutoti mabhulangu akatodonza kana 10 apa totomti midhare wadonza 10 ndabona akadonedza iyi ndichecheka ukama nenyaya itoti iyi ende iyi kai iyo kaidonedza kai zviri so easy kuti utoziva kuti ndindainoka kutobhubhurudza apa ndenge sikatombobudisa tsvipo iyi yakaichena zvayakaita ndikwatakati mabira yasviba ine kuzara nenakaturu mune zvese
umune zveso nesitonyeni irimo Yeah. chisimo chete ifurandira ini asi zvimwe zvese zvirimo kastoro ririmo imomo hunters brongo irimo okuzveri chamba chirimo imomo sitonyeni jagami zvirimo Yeah. labhi yacho irimo imomo zviripo zvese zvese zvinonaka kana malanguages ese aripo imomo Yeah. zvinonaka zvinotaka zvichidhura Nedindindi rimo. But can you believe it? $5 $5. akasati kapera ka Brown is a mutora guy. You don't get don't those stones we bend them and they melt. When they melt, they change to liquid to become like that. It's goma nita kunoflota kai so aiwe sikwedera ukani pabikwa apabikwa building pana wabvaita kuuya padhuze kutaura kuti hausikuona baba hausikuona baba tingira asa wangoda kuona kuti iwabhanana nauyagamabhanana ega shamwari mpiro uyu wani mwari anitokuitirawo satsira waiziya wadakambarama I think pawabata ipapo pari nafu azinoita kana sagwegwe bhau sagwegwe usadaro mborao birani zvinokatitsomwa ngoma wangu tomimbi ndiniyo ndabva kufinazwa nekutaura kakunotono tonoziva kuita bhai noti atano kuti ngoro wakabhodhero kenyika ikaya kati papi kuba ndabva rabudira tsano zviri nyengirikinzi expensive heat ngati yakakabhodhero zinako tsano pachabvaita vamwe futi vachada kubva vano bholocha futi kuda kukwana kuda kuzvizarisa pakanikika tsano zivai vari kuda kutozosunga play vaomerwa panapa kuti tatozita 3-4 apa pakudedzerwa kuti bhodhoro 1 rebronk riri kuita $6 rehistarix pp riri kuita $5 waiziva werizomu zvese zvirimo kamukasendikango greminoita mari grem is 10 years yakakwira pa5 grem yagare 10 half grem ndo 5 quarter grem ndo 3 ko kana vachiti concussion pavanotenga bhurongo nestalix pp bronk inomarketwa south africa stalix pp inomarketwa pacaps ndipapa caps saka when the mix goes to them they say concussion but inotengeswa futi yakadaro inotengeswa futi yakadaro ivo vanototengesa nakatozongoona kuti futika vitatogara vatongosevha futi vamwe kudhara ichongoripo concussion inoita mari ukangosvika iyo ukazwa kuti tikuda bhodhoro rinozvi kuno brongo rikonzi 5 6 brongo kunzi 6 saka Starlix 5 saka iwo kana ida half yepp 250 half yebrongo 3 250 plus 3 550 ibaitwa concussion wapinda mubhodhoro rako reconcussion zvinotanga zvakasiyana brongo manje dzinodhaka zvakasiyana nevi because iri siziri neenergy handi kutaura ndakandichikisa munyumba maplani hamudi kuchete kuzomboya kuzoona firiji muteni mako apuraiti yakakwashuka zvayo ere padhistricta but muteni maacheka mune edgod kao waiziya mune dressing table wagara unoziva mune wadhas mune pedix akapedix kakutondipinhura tongoti kambani yakatondikanya ndati kufenza nekutenga rike pedix mune divider room divider madra mune kitchen unit pamachimimba mune ka 2 plate stove kangu kechi home alone waiziya mwangu nemukomana makarongeka mukomana kuseni ende matsomimbi twese timasex machine twese tinopinda mujeri mangu
tototanga kutobvisa tikwambuya ari kuti kokomadhazi ari kuti aiziya ozana location inenge iri mukicheni ini timo manuchakusvika nayo iyo kuti mablango tikatei